Ndinogamuchira zvekare vadi vavatariri kwamunga dai muriko uchana zvekare mune chino chirongwa chedu. Chiri chirongwa patinotora mukara kuti timbopinda mumadzinza akasiyana siyana. Umo tinenge tiri kunzwa nhoroondo yekunobva dzinza renyu. Pada munga dai mune dzinza renyu muchishuwa kuti timbotaura nezvaro. Tine nhamba dzamunenge muri kuona dzichibuda pasi pechivhiti vhiti. Unogona kuti shandisa idzodzo motibata kunoko toronga tozowana mukana wekuti tinge tichitaura pamusoro pedzinza rekwenyu. Nhasi unouyu mufaro wangu unge ndichichingamidza vari vedzinza remoyo ndizvo kwamungadai muri nese vana moyo ndizvo tiri kutaura pamusoro penyu vana bvuma varanda vana dewa regai ndiise maoko kuna mambo munhu Mutapa mambo ndinogamuchirai kuchirongwa nhasi uno aiwa tokugamuchirai zisamaita ndinotenda zvenai manjenjenje moyo ndizvo kandare vasikana vana mutasa vakafa zuva rikaoma tinotenda zvikuru mambo tichigamuchirai kuchirongwa kudai pada muchidimbo mungada kumbondipa kuti detembo remutupo wenyu rinofamba sei ya shokwadi tisu anabvuma varanda varozvi varozvi vene muchenjere sina pakaminyama mushaya chiraso matoi chikakisangoma nenekwe nenenge tichikakisa nekwe saka totaiwa isu anabvuma varanda varozvi vakadzi vanouya vega vezvemene chenjere sina pakaminyama mukaka wakachena kuti ngwere were ndopa tataura zvekuti aiwa bvuma varanda varozvi vakuru vene venyika vari dziri pasi varidzivei ndavatangangotirega ndingotaura muchidimbo ndomutupo wedu muchidimbo kuti moyo ndizvo chireva kuti matewe tokakisangoma tenge chireva kuti tenge chitaura nezvemombe mombe ndoyataiti gono remombe moyo ndizvo bvuma varanda vabereki vedu vane zvavakanga vaona kuti vazotiri gono remombe ko saka zvinoreva kuti moyo uri kukosheswa apa moyo wemombe moyo waikosheswa moyo wemombe ndo watakakoshesa isu kuti matehwe ndo vetinodhurisa mumba matehwe tichikakisa ngoma gona racho remombe riachigadzira gona refodya tiri pavo mambo ndiri kuona imi mapashonga nhumbi dzakasiyana nedzandinoona chero vamwe vana mambo vandinokurukurawo mungada kutiudza kuti hanzu idzi dzakamira sei ya hanzu ndakataurawo nevamwe vatakabatsirawo mukati medzimwe nyika mukati mekutenderera vari mukati metionari yona vakatibetserawo vakatibetseredza zvakanyanya kuti vatipewo vatipfekedzewo hanzu idzi muchiri mekunge ndataura navo asi muchiri mekunge vasundwa nemhepo yamunhu Mutapa kuti vakwanise kuzvigadzirisa zvokutoti hurumende yakatozoshamisikawo ichionawo hanzu dzakasonaka dzakapfekwa nekuti isusu vemoyo tinopfeka mbada ndozvinoreva umambo unoda mbada saka ibeast rakabva kunze kwenyika kusionari yona mataura nyaya yekuti munopfeka chiri chipfekwa chembada sei muchishandisa mbada imi muri vana moyo isusu tinoshandisa mbada isusu tiri vana moyo nekuti urozvi hwedu hwakawanda hwacho hwaibva pambada taitoreva kuti pataiti mombe paya paya tinge chiriva kuti isu kune vanosvikirwa kana kuti kune vanoziva nhaka yekusvikirwa vanoziva kuti kana ukange uine mbada ndokuti unenge waningikira toziva kuti varozvi isu kana tichivigwa tinohongu tinoputirwa mudehwe remombe asi kana takapfeka iwo mudzimu wacho wamunhu Mutapa wakanditi ndipfeke mbada ndakatombozvibvunzawo kuti sei ndiri kupfeka mbada iyi vakanditaura kuti aiwa isusu tive mbada ushe hwedu waira moyo ndehwamusika vanhu tisu varidzi venyika saka zvatisu varidzi venyika mbada ndo yatakanyanya kushongedza kushe takasiyana nemagauni anongopfekwa nemamwe madzishe saka zvinofanira kusiyana kuti uyu ndiani ini ndinonzi muno Mutapa ndokusaka ndakapfeka mbada ndinotira nekujekesa ipapo mambo imi vana ridzi vana varidzi vemunhu Mutapa emba yamunhu Mutapa state inotangira kupi ndinoziva hongu mutasvika muno munyika yedu yeZimbabwe muku grade Zimbabwe ndokwamunotangira asi kumashure ukoko Mutapa anobva kupi Mutapa aibva kuYemen tabva kuYemen akabva kutanganyika abva kutanganyika akauya akakrosa rwizi
akakrosa akazouya achizovakira kuGreat Zimbabwe kutobva kuMozambique uko kunonzi kuchimoyo kuchizonzi chimoyo yaireva varozi vachibva kuMozambique vachiuya vachizonovaka Great Zimbabwe vachizoenda patind ruins apo vachizonovaka pa vachizonochera kwitiri dem ningikiri gomo rinonzi kwitiri rakacherwa rikwarisapi changamire dombo vachiti tikuda situvi yamambo maruins esana nachirorodziva varozi vakanga vatanda varozi ndo vakatanga kutandira nyika ino yese ndo vakapa nhaka yose kune vanhu vese vachiti ndo vana chiguva nhaka kana kuti vana gura matunhu tinotenda ipapo mataura kuti muchibva kutanga nyika ndiani munhu mutapa ainge akabata hushe kwakanga kuina chiwashira na rodhi yemasasa wa chiwashira na rodhi yemasasa chiwashira ndekanga aine mhepo ya rodhi yemasaya ya munhu mutapa asi chiwashira akafamba na rodhi yemasasa saka rodhi yemasasa semunhu akanga ari mukuru ndiye akanga achizonzi na chiwashira aite mambo nekuti rodhi yemasasa akanga ari mukuru kuna chiwashira saka ndiye akazouya aine humambo asi humambo hwaifamba neizwi ramusikavanhu ndopo wakanoperera huri pamatoposi pamatoposi pahwaite wakapedzisira kuuya huine izwi 500 years uchibva wabudira pana chief chirume pane mwana wa chief chirume ainzi Chinemeso akanga aine maziso 4 kumashure nekumberi nekugodzi ndiye akazokonzera kuti harurwa dzonzi harurwa ndiye akatanga kutaura kuti kuno kwabuda harurwa mwana wa chief chirume ndiye akanga abatwa nemhepo yacho ichizouya ichizobata baba vangu vanoitwa vamujuru Chiminya vakabatwa 18 October 1956 saka kubva nhoroondo yenyu muchibva pana chiwashira uyo wabva nevanhu kutanganyika achiuya kuno pane madzimambo mangane abata husha akawanda madzimambo abata hushi asi hushi wawabata wanga wangu wahwevanhu kugadzana wokuti tinogona kusarudza munhu kuti uyu ndiye ishe asi wanga usiri hwemhepo wokuti mhepo iri kuti ndiyeri nekuti kune hushe hwemhepo kozouya hushe hwevanhu hushe hwemhepo wakasiyana neushe hwevanhu ushe hwevanhu ndo wekuti tinosarudzana pachezvedu tonzwa kuti kana ukabva munhu unoenda uku but hwemhepo hunoto hunototanga waumba munhu wacho woziva kuti munhu wacho wataumba uyu ndiani wataumba mhepo yozoya yogara ipapo munhu iyeye anenge abatwa nemhepo iyeye otanga kufembedza achitauri achitarisa kubva kwakabva madzinza ake otanga kutarisa ese vana dzimba dzose dzaakasiya achitevedza imomo vamwe wakanga vatiwa madzimambo kudhara sezvakaita vana Chimombe vana Ruzani vana Gwenzi vana Chimombe vana Chiduku ini pandakatozogadzwa ndakatozotanga kufambira dzimba dzose idzodzo dzichitenda kuti zveshuwa mhepo yamutapa ndopa yakagara apa ndokuita kuti ini ndizogadzwa nevakandigadza nedzinza nekuti mhepo yakanga yagara pandiri zvatoonekwa kuti hazveshuwa ndiane mhepo yacho ndinotenda nekujekesa ipapo mambo asi kwechinguva chino ichi kuda muchangosangana nesu vadiwa vaterere regai timbotura mafemo tinodzoka zvekare toenderera mberi muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Usendo lweZimbabwe Madzinza eZimbabwe nhasi unowu ndiri kutaura namambo munhu mutapa vanovaivo vemwoyo ndizvo ndinogamuchirai muchikamu chechipiri chechirongwa chedu Madzinza Usendo lweZimbabwe nhasi unowu tiri kukurukura nevedzinza remoyo ndizvo vakamirirwa panapa namambo munhu mutapa vandinavo avo tiri kukurukura vachitiudza pamusoro pedzinza ravo vatitsanangurira kwavakabva kuti vanobva Tanganyika vouya vozosvika vachipinda munyika muno vachinogara paGreat Zimbabwe asi ndisati ndasvika pachikamu cheGreat Zimbabwe mambo ndoda kuti ndidzoke zvishoma pakubatwa kwehushe hwamunhu mutapa kana mambo achinge aparara hushe uhu hunogadzwa sei
mambo achinge aparara mepo yacho ya munhu mutapa inofana kutanga ya kusiya ya taura munhu anofana kugatwa haugatswe zvekuti ukaparara uchaenda pana mukoma kana kuti uchaenda pamuningina huno hune mepo mukatasa pakafa baba vangu vamujuru pane makore akati wandei kuti nindi zwani kwa nchino gaza unonga paka topora almost kuma 30 years mepo ya chichive ya zondi batawo asi jazuneita ndizvo kuti izvozvi zvasiyana nekuti mepo ya chia munhu mutapa yakandudza kuti unotokumucha iwo chiri mpenyu sati wafa wototaura kuti munhu achagadzwa ndi uyu na iyo inenge yatoratidzawo kuti munhu achagadza ndi uyu ndo zvakasiyana nekuti tikabvawo kutenda pa next tikabvawo kutenda pa next kana zvatoita zvekuti zvaita accident panogona kutomuka kana kama namudiki chaiko kachifemirwa nemhepo kachitaura kuti humambo uhu unofana kuenda apa zvisiri zvekuti kamwana kadiki kako kanofanira kunge kachitaura kasiri kutoziva kachibudira kumadzinza emoyo yese asikari kakomana kadiki diki kana zvatadzika zvekuti ndinenge ndakumucha kachataura kakomana ikako kadiki diki so kachiti humambo ndanzi hupuhwe uyu asi munhu anenge asarudzwa nemhembe haasi wemumba iyoyo yasikirwa nemhepo anenge atoriwo kumwe zvekuti kamwana akanotofamba konotsvaga dzinza racho kachiti kachizoya kachizonongedza haunongedzwi kuti ndikuti ndimunin'ina wangu inini akagara kana kuti mukoma wangu inini ari kuti ndinoda kutogara kumambo ndo zvandakaudzwa namunhu mutapa kuti ndo zvaunofanira kunge uchiita nekuti kana inini ndanzi ndafa asi ndisina kukumucha panomuka mwana mudiki pamwe dzimwe nguva ini nditori panhamo vanhu vachi kutondiviga kamwana kadiki komukira kune rimwe dzinza kachiuya kanogona kuti yakutonongedza munhu panhamo ipapo kuti uyu ndiyazonzi namusika vanhu ndiye achagara humambo ndo zvahunoitwa hwakasiyana nehumambo hwese hwamakambona nekuti uhu ndehweizwi ramusika vanhu uye hunogarwa nevanhu vakachena nevanhu vasingaiti zvechinatsvina vane vanhu vakachena saka vakawanda vaera mwoyo vanotofanira kutobhenefita pandakatogara ipapo nekuti ndakanhi ndivasapoti ndichisapota marudzi ese ndisingarevi vaera mwoyo chete asi marudzi ese nekuti mwana wese ari muzimbabwe mwana wangu mwana wese ari muafrica mwana wangu saka ndinosapota marudzi ese mambo munhu mutapa muchisvika makandogara pagreti zimbabwe titsanangurirei pamusoro pegreat zimbabwe ndimi here makaivaka kana kuti makawana nzvimbo iri great zimbabwe tisu takaivaka asi takabetserwa nemaegyptians ndowakatibetsera ndokusaka mukaona maegyptians ndowakatanga kuya muno asi maegyptians zvavaiita vaitibetsera pakuvaka neart iya yamunoona yakaitwa pagreat zimbabwe iyaya ati yataivaka tichibetserana navo asi ivo havana kuzobudikira vakapa vene vezvinhu kuzvinhu vaka havana kuita shanje dzekuti nesuwo maegyptians ndosaka muchiona nhaka yavo isina kutaurwa zvakangofanana nekuti inini ndikaenda pamba pemunhu kunovaka ndiri biridha ndikavaka ndiri biridha pamba pemunhu iyeye ndinofanira kusiya munhu iyeye ari pamba pake nekuti kana zvakutaurwa zvonzi munhu iyeye ndiye akavaka hazvizonzi kuno mumwe munhu akavaka nekuti takabetserana nemaegyptians ipapo ndochokwadi chandoda kuti nditauri chiri pachena ndabvunza ipapo nekuti variko vamwe vanoti ivo ndovaridzi venzvimbo iya inonzi Great Zimbabwe asi vasiri vana mwoyo ndizvo vanabvuma varanda aiwa vana mwoyo ndizvo ndovaridzi veGreat Zimbabwe ndovatanga sekarudzi ndovaridzi izwi ramunhu mutapa ndoraitaura pamatoposi pazova pamatoposi pazovigwa ava vanasiso John Rhodes nana John Wilson nevamwe vazourayiwa ipapo vachivigwa ipapo vachivhara chitubu chaiyera patakadzvinyirirwawo nevarungu pataa takatorwa nevarungu vanasiso John Rhodes vachidzivirirwa ipapo nekuti pamatopozi ndopanga paine izwi guru saka parakatadzirwa izwi iri ndoparakaenda asi rakasiya rataura kuti ndichadzoka after 500 years ndobva rachidzoka ndobva rachibata Mujuru Chiminya Mujuru Chiminya abatwa na 1940 ndopakonzeresa kuti
Wonde chimurenga izoitika nekuti yanga agadzwa 18 October 1956 agadzwa akabhabhatidzwa namavhudzi mavhudzi ambhabhatidza akafumbata mavhu akabuda akaoma amujuru Chiminya mavhu akabhabhatidzwa namavhudzi ndobva agadzwa namavhudzi murozhi aiyera moyo achiti ndagadza murozhi uyu ayo mujuru Chiminya zvinova zvinhu sekretari waro ari achinzi washayo akazoenda ku UK akazonofira hake ku UK sekretari wake ainzi washayo akanga ari sekretari wa mujuru ndopakazotanga kuformulate hondo nana beach vakuya vachitora nhorondo vachibvunza vamujuru mutupo ese vachitaura madanho ese ndopakazonzi kana uchitoda kuti zvinhu zvako zvinake unotobata gidi vachibatiswa gidi nemurungu unotobata gidi kuti zvinhu zvinake isusu nyika iyi yatova yegidi ndopakazobvawo makomureti akati vamujuru kuti ndakwenda Mozambique ndopa wakaenda Mozambique vachiosanganaona nagungunyani vachiosangana namutema vachiosangana namusikavanhu vachiosanganaona simburimbo vana simburimbo vachiosanganawo nahumba makumbi vachizorangana nana dabadini story chizorangana Chimurenga ndopazoita Chimurenga ichi chanhasi chizosunungurwa asi chiine izwi ramutapa. Regai ndigodzoka pahondo dzakasiyana siyana dzingadai dzakarwiwa asi toda kuziva chikonzero chakaita kuti munhu Mutapa asimuke kubva kugrade Zimbabwe yaakauya akavaka iye achizouya nhasi unouyu kunyika yevaherawo. Kwanga kwakurwisana mandevere vakauya vakabatana nevarungu vachirwisa vakambodifita varozhi ipapo handidi kunyepa mandevere vakanga vauya ndobva vambodifita varozhi ndobva nzika yambonzi yakutongwa na Robengula ndo vakazobvisa vakazokwanisa kubvisa namunhu Mutapa vakanga vachizoendawo vamwe vachizoendawo kumanikaland vaine varungu vanga vatori nevarungu vachisa vanhu mumakipi kuine magochi varungu vatouya saka varungu vanga vauya vachirova declaration yavo that was 1965 uya achinotorawo magadhi nekuti kuvanhu vatema zvigwagwagwa vakawanda vacho tatisingashandisi vaishandisa mapfumo vane kurwa kwavaishandisawo ndoko kwakazokonzera kuti varozi vapararire vasi vakawanda vacho vakazoenda kumanikarend. Ndinokutendai nekujekesa ipapo uchakazosimudza mhuri yamunhu Mutapa kuti vange vachienda kubwira kwavari nhasi unouyu. Tiri muchirongwa Madzinza eZimbabwe Usendo umo tinobata nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi unouyu tiri kuteera riri dzinza raana moyo ndizvo vana bvuma varanda vana dewa vari zvino regai timbotora mafemu kwechingovana tinodzoka topedzisa hurukuro yedu namambo munhu Mutapa. Lokuchamze tichiendera mberi nacho chirongwa chedu Madzinza Usendo lweZimbabwe chaachikamu chechitatu chikamu chekugumisira. Nhasi uno ndiri kutaura pamusoro paana bvuma varanda vana dewa vana moyo ndizvo vakamirirwa pano namambo munhu Mutapa. Tichiendera mberi nenhoroondo yedu mambo, mungada kuti muti jekesere pamusoro pehondo dzakarwiwa namunhu Mutapa nevachena. Ya hondo yakarwiwa namunhu Mutapa nevachena baba vakatanga kufamba vachitindinda Mozambique mativi mana ndopa vakanosvika vakanoonana nana mutema ndopa vakanosvika vakanoonana nana save vakanga vari pana gungunyani vakanosvika vakanoonana nana retaitangwena vakanosvika vakanoonana nana musikavanhu ndopa kafomiritwa tsvimbo pane chivanhu chakaitwa chevarungu chakaitwa chikanzi ndai munotorawo chakatokwa kuvarungu kwakuenda ndopaka formulator inonzi Zanera Forces va formulator inonzi Zanera Forces before UDI 1965
UDI after declaration in UDI 1965. Ya formulator, nduva vainda, nduva vanotora mazvona. Makomrades ekuhondo, vamwe wakanga vatotanga kutotrena, vachipinda muzvikoro vachidzidzisa vanhu kuti murungu wakaipa sei. Vamwe ndobva vaformulator zvavakaformulator, ndobva vaita chisungo pamwe chete nana Dabadini story, ndopakaforma Zanira Forces. Ratinorata kuti ZANPF nasira toti zano revanhu. Kubva ipapo panga paina mujuru Chiminya. Ndosaka makanzwa vamwe vakuzochinja mazita vachibva kuhondo kwana Comrade Rex Nongo vachizozviti mujuru. Akanga ari mujuru, akanga atanga kuformulator nekuti idare rakanga ratobvira kare nekuti varungu vanga vashungurudza vanhu vatema kungwa yakareba nenhau yekuti vakanga vachiti munhu Mutapa afani kuva apo. Ndosaka zokonzera kuti vainde mativi mana vazonokutaura sanganawo nana vachimoyo ndokuvazokonzeresawo kuti vanatongogara nana Ebert Chitepo vazojoinawo hondo iyoyi nana retaita Ngwena nana Comrade Ara Jim Gabi nana Comrade Emerson Dambudzo Munangagwa vachizobvawo kwavanga vari vachida kubhomba ndege vachiwana vaenda vachizobhomba chitima chabhombwa ichi vachizobva ipapo vachienda kunyika Egypt vachitizawo vachida kuvharirwa vamirirwa nana Comrade Mugabe nana Comrade Robert Mugabe vari muhwawa vavamirira vari muhwawa uko ana mujuru na nemasvikiro nana mazviona vakanga vaine chisungo chavakanga vaita nekuti yakanga ichirwiwa pamhepo nekuti zvapungu zvaitera mabhombo zvichidonedza mabhomba achidona zvapungu mabhomba asingaputiki zvapungu zvaiterawo ndege dzevarungu zvichirova zvichidonedza nekuti vaitofamba waitikana kuona gudo ukatera gudo kwaraenda raitokupa saini yekuti hondo yanga yakatsvuka asi yakakonzerwa nana founding father vana vamujuru asi vakanga vasiri vega vanga vane mamwe marudziwo vakanga vachirwisana nawo sokuti vakanga vakurwisawo kuti nyika idzokere mumaoko evanhu vatema. Regai ndidzoke zvekare kumashure. Muchibva kuGreat Zimbabwe, munhu Mutapa abviswa paGreat Zimbabwe, anonogara kupi? Munhu Mutapa abviswa paGreat Zimbabwe, akatorwa paGreat Zimbabwe, abva paGreat Zimbabwe, akauya akatakurwa nejanga yeuswa nejanga. Ndopakaenda anatogwe chipi kubuyera nekuti anatogwe chipi kwanga kwaine kubuyera kwanga kwaita crisis yekuti kwanga kuina nanyasha nasu vari maheadmen asi kwanga kuchinzi aiwa kunofanira kutonga anonzi Murozvi ndopa wakasvika kwaDA ndopa wakatakurwa nejanga vachibva kuGreat Zimbabwe vachinouya kunopinda munyika yebuyera vachitanga kuvandudza zita rinonzi mambo ndopakafomirita dzine dzimba dzaigara mambo uhwohwo. Asi wanga wane mhepo yaitaura kuchibva pana chohwe chipi uchitaura kuti unofanira kudai uchiuya pana mazivisa uchibva pana Chiminya uchienda uchizoenda pana mujuru Chiminya wanga uine zvinhu zvawanga uina nezvirigo zvakanga zviriko nekuti wakanga uri hweizwi wanga usiri hwe saka vanhu vaiterera kutaura kweizwi asi varungu vanohuziva humambo uhu nekuti ndo vanonyanya kuhuziva ndovanonyanya kuziva izwi iri nezvaraitaura ndo vanoziva nhaka yaro saka mukavhunza kana even kuBritain vanoziva kuti kune munhu aitaura ainzi mujuru Chiminya achitaura zvose zvichinyogwa pasi zvokuti aishe vanhu vaishaya kutizva kuti zvaibva kupi izvo zvichibva pane izwi rinonzi ramunhu Mutapa. Ndezvipi zviereswa zvirimo zvinoereswa namunhu Mutapa? Zviereswa zvirimo zviri mugomo ramuringa mune mbiya yakatsiga mazitombo mazihombe chaiwo ari maviri asi yakatsigwa nembiya yemuti nanhasi. Kune mapako ariko ari mukati megomo ramuringa, kune hari dziriko nenzungu dzichiriko dzekuti mapako iwayo mapako anoera nezvinhu zvandikutaura izvi vakawanda vacho vasati vambosangana nazvo. Asi kana muchida kuti munosangana nazvo ndokwanisa kuenda nemi ndonokuratidzai kuti kune mbiya yemuti yakatsiga mazitombo makuru chaivo but vakatsigirwa nembiya yemuti asi mbiya yemuti iyoyo haina kutsemuka nanhasi. Zvekare vana mugomo ramuringa, zvekare vana munhu Mutapa, hatindimi vanisi vemvura. Yes. Ko gore rino iri
matenga asunam zvakamira sei mvura ichati naye dzimwe nzvimbo dzichaomerwa nekuti takagara tataura kuti matenga haana kunyatsokumira zvakanaka even verudzai vataurira kuti tomirai nekuti ndikana ndichitaura dzinoita zvekunyora pasi kuti gore rino zvichadai asi makora ati kutera pachaitika magutu achaitika zvakanyanya apa nekuda kweelection munongozva election nemvura hazvinyanyi kuonana asi ndichakumbirawo kuti dai mativi ese mvura yaedza kuti sekuti naye ndinokumbira iye nyadenga nyadenga ndozva kuti kana ndamukumbira anotipindura nekuti zveshuwa vanhu vanenge vakatarisa kuna munhu mutapa kuti toita sei nenyaya yemvura chero verudzi vanototarisa kuna mwene mutapa asi matenga akatipindura kune vamwe vachawana kune vamwe vachaitawo zvishoma nene asi zvine chinangwa chekuti madzinza agadziriswe kune umwe umambo uriko unogona kunge uriko wakagadzwa asi zvisiri kuwirirana nepasi nekuti vanhu izvozvo zvokuti wakatanga kubuda hwemhepo saka kune mhepo dzakasena siyana dzichabuda madzinza akasena siyana dzinenge dzichida kuti dunhu nedunhu ringe richitedzera akodhi nemhepo yaro asi mhepo huru iri yamunhu mutapa saka tichangotevedza seizvozvo kuti zvinhu zvedu zvigotinakira isu semaZimbabwe tisina sadira totarisi chingotarisa kuti tiri vana venyika tiri vana veivhu tichitokumbira kuna munhu mutapa samusika vanhu aiwa ndinoda kupa kutenda kuna mambo munhu mutapa vatanga tinavo nhasi unouyo muchirongwa chanhasi motanga tiri kutevedza dzinza raana bvuma varanda ndivo vana dhewa ndivo vana moyo ndizvo manzwa vachiti panhoroondo yavo kunobva dzinza ravo vachiti vanotangira kuyemen vopinda mutanganyika vodarika nemumozambique musvika vasvika munyika yedu yechipikirwa vachizoenda pagreat zimbabwe asi nhasi vari kutonga vari munyika yebuhera kwanhasi tinomirira vano nichitenda kuti tadzidza zvakawanda kubva kuna anamoyo ndizvo pada svondo rinoteera tinenge tiri kutaura pamusoro pedzinza renyu muchida kuti tikurukure munoona nhamba dzinenge dziri kubuda pasi pechivhitivhiti moshandisa idzodzo tinokwanisa kunge tichizokurukura nekuda kwedzinza renyu kwanhasi chisarai.